Hello guys, hello good people, ladies and gentlemen. Mhuri yeZimbabwe kubvaka munhau mbiri dzinova dzandika kubatirai ipo panapa. Panguva dzino muchirongwa chedu tisingade kurebesa munamato sadza richipora. Regai tibva tangovhura ka yekutanga yacho iri kutaura iyo kuti vanhu vaviri vafa. Vanhu vaviri vararisikirwa neupenyu mufunge zvenyu kutaura kudai. Tine atungamira mufunge zvenyu uyezve zvaitika munzvimbo yeBulawayo. Panapa pari kutaura ipo kuti bhazi reInda Africa iro ranga richibva Mamutare richienda iro kuBulawayo rabuda vhiri kana kuti kushomoka vhiri riri murwendo pamuguza bridge Gwanda Road near Kensington ndokubva rabuda muroad richipinda musango uyezve ranga rakatakura vanhu vanokwana kuita ivo 50 pamwe chete. Then 43 ndo vakuvara, asi mukukuvara kwavo vakuvaravo zviri nani. Vaviri ndokufira pakarepo, ndokufira passport. Then vashanu vakuvara zvakaipisisa uyezve vabva vamhanyiswa kuchipatara Lucky. Vaya vanodzimura mumoto ve fire brigade vanga vari pedyo, hazvina kumbotora nguva ndokubva vasvika. Vachisvika ndokuona kakuti pane vashanu vari kutaridza kuti ivo vakuvara zvakaipisisa, ndokutomhanya navo kuchipatara kuti vange vachirapwa oro kubatsirika nekukasika. Tinozvitenda izvozvo, big shout to team iroro re fire brigade. Mwari akukomborerei marwisa mufunge zvenyu. Zvamaita izvi hazvizi zvinhu zvidiki, ingangova zvayo nhamba diki, but upenyu hwevashanu ivavo hwakakosha kudarika manhamba mahombe, ende hwakakosha kudarika zvese. Uyezve timu refire brigade richisimuka panhu paitikira chiitiko ichi, vabva vafonira kachipatara chempilo kuti tine vanhu vashanu vakuvara zvakaipisisa vatiinavo panapa, vatiri kuuya navo ikoko. Asi vese vari vashanu pacho patakavaisa mota idiki mbichana, saka tichingureiwo tisangane murodhi, motikasikidzirawo tosangana tokupaiwo vamwe uku, then tosarawo nevamwe tovamhanyisa pachipatara oro eusi. Kana muine space mumota menyu tokupai vese vari vashanu mubvuma mhanya navo kuchipatara. Ende panapa unfortunately timu reambulensi, timu remota yechipatara harina kana kumboda kutirimuka. Kutozosvika timu refire brigade iri ratozosvika rega pachipatara. Mota yepachipatara yakangobatidzwa injini but musina vatyairi. Uyezve mashoko aya pano ari kukonfirmwa ka ne ZRP yepamakombe Bulawayo. And then panapa zvakare pari kutaurwa ipo kuti superintendent wampofu vataura zvakare vachikonfirma mashoko iwayaya oro chiitiko ichi kuti chaitika. Uyezve mamwe mashoko zvakare ari kututsirwa pamusoro pechiitiko ichi. Panapa pari kutaurwa ipo kuti mazuva mana apfuura panzvimbo imwe chete yabuda bhazi iri vhiri payauraya vanhu vaviri bhazi iri, ipapo zvekunzi panapa pane a Land Cruiser iri anzi belonging to an NGO yaibva mumasvingo yakabuda zvakare vhiri ndokubva yapinda musango. And then vanhu vatatu vainge vari mota iyi, in fact manga mune vanhu 7 panapa, ndikuona pakunzi manga pane vanhu 7 but vatatu vakakuvara uyezve vakabva vamhanyiswa pachipatara. Naizvozvo mashoko angu inini pano ndakuchikurudzira vatyairi. Munokwanisa kunge muchigona kutyaira muchiziva kutyaira mune experience, but you know road ain't experience. Unokwanisa kunge unokwanisa kuva experience yekutyaira but road haina experience or road aishande experience. Zvichireva izvo kuti kana muchifamba kana masvika panzvimbo iyi chimbozama yokuzamanya story nani mota itombonanaira kana riri bhazi vabereki, hamuna kwamuri kumhanyira bhozi mukada kutungamidza kumhanya munofa musati masvika kwamuri kuenda. Saka mashoko angu ari kuti vatyairi vese panzvimbo iyi patoipa. Saka kana uchinosvika uro uchipfuura panzvimbo iyi, zamawo kuti unyatsoongorora chekutanga kumhanya
chimbozama kuti ufambe lolo usamanya nyangori one pane zvekuti it's fine me and I'm still driver bazi kara kanzara vanhu and then ndingori one what if iori one kudaro obva unokonzeresa kuti udumane nebazi rine vanhu 50 nekuda kuti iwo uri kungomhanya just because of uri one motor even iri motorbike don't never that is a me kusamhanya padzipo I at the same time that is a me kusamhanya zvisiri necessary that is a me zvakare kusada kuovertake usadi kuovertake zvisiri necessary again mitemo yemugwagwa ngaitevedzewe chekupedzisira hakuna chinhu chinokuudza kuti kutyaira wakadhakwa ndochinoti kutyaira never saka ndataura nawo yekuti panzvimbo iyi pangwarirei patoshata kana padai panodedza vakawanda imheni yakarova ikasiya mazai inodzoka zvakare chinenge chatiita kuti isiye mazai ndochinoti dzoke saka ndiri kutaura ini kuti vatyairi ngwarirai nzvimbo yashata iyi ipapo ukangopa mambichana then uzoda kukutraiureta zvikiribiti it's fine because tinoverenga mapepa nawo akawanda noveringana infect ma number pano kuti pafa 5 after 40 some days pafa 7 after 40 pafa 19 after yeah tinoveringana panapa at the end inhau dzinenge dzifamba but tinenge tatoshota munhu wese iyama yako so mitemo mugwagwa zvakare itevedzerei again musachikaire makadhakwa mashoko iwayo ndofunga kana mahabata ndinotenda again ndichipa zvakare sando kuteam refire brigade rinova rakabata basa sekureva kwandaita kuti sando dzenyu torai makagona ngatichipindai munhau imwe yashamisa pane mwana musikana asungwa munzvimbo ichitungwiza nemapurisa kutaura kudai ari mumaoko emapurisa nenhau yekuchinja bepa rake rinotaura zvaakanyora or rinotaura kupasa Perform 4 ranga rine mayu akachinja mayu aya ndobva ma 10 esa ndobva aita ma C ndokubva aenda kunotsvaka basa aenda kunotsvaka basa saizvozvo ane mayu but ama 10 esa ndobva anoita kunogara so yu anogara nemusana then C anogara nediwi nebapiro then pane vazo muendesa kuinterview vamuendesa kuinterview ipapo ndopatanga mibvunzo yakawanda kuti uri kuti iwe wakapasa marizalotsa akaita kuti so ma exams zvese zvikutaura kuti so but zviri kufamba sei apa so ndozvazviri ende zvinhu zvakafanira izvozvo zviri very simple kubatwa why ndichitaura izvi zvakafanana nechiitiko chakaitika paboda pai pakasungwa makamerons vainge vari is it 2408 kana mushirangarira ndakanganwa nhava but chiti kucho chindofunga panapa takachishambadza ndichiti inini pane zvizvarwa zvekucameroon izvo zvakagadzirwa zvitupa muno munyika yezimbabwe then ndobva zvangochinjwa mazita zvavo bva zvangowedzerwa zvimaseni mubva zvawedzerwa kuti zvinge tonge zveshona handei nawo tapa boda pedu pabei bridge vari kubvunzwa ichi ingori ha vari kubvunzwa ichi ingori ha polisi rakati no man ha kuvanhu ava kana vachinyatsoziva shona vari mazimbabwenzi and then why vari kubvunzwa chinhu chavasiri kunzwa why vari kutoratidza kuti hapana chavari kunzwa ndobva vatanga kuongororwa ndobva vanga kuti no ava vanhu ava havasiriva ndokubva vasungwa zvakare pachipatara chemupilo chataurwa panapa ndofunga muri kurangarira kuti mwedzi wapfuura pakaita nhau yemukomana akabatwa pachipatara achinzi iye aiva dhokotera wefeki zvinhu izvi zvakanetsa and zvakasiya mibvunzo yakawanda zvakasiya mibvunzo yakati wandei kusanganisira kuda kuziva kuti akamupinza basa ndiani then akamudedza kuinterview paakamuinterviewa akamuinterviewa achitarisa chii nechii because kana tichiti kuenda kulesson remetsika hakufanira kunge kuine mitsara ikoko mitsara no metsi tikuziva kuti mulesson remetsi munenge mune manhamba nyange zvazvo ukasaziva maanza emanhamba but metsi dzinenge dzine manhamba allright now munhu uyu akamupinza basa ndiani munhu uyu akamudedza kuinterview akamuinterviewa ainyanyoshandisa chii oro zvii zvaaishandisa mukuinterviewa munhu uyu number 3 apinda pabasa
obviously kuti unotopiwa pekushandira kuti no sinzi wa dokotera office yako ndei varapi wese unengo zvarapira ndiana kamupa pekushandira uyezve akaonei kuti azosvika kumpa office yekushandira zvinhu izvozvo zvese zvaitika vakakasika kuzvibata but zvakazvinosvika pa point yekuti pane murwere akazoenda pachipatara ichi ndokubva aenda kune munhu iyeye mukomana wechidiki iyeye fake doctor ndokubva anonyora mapiritsi but panodiwa mukaka haya kunyorera munhu prescription ndakadaro kunyorera munhu prescription ndakadaro panodiwa mukaka wei lacto yei for what then imimi kana muchidaro musabva mafunge kuti varwereswa mukurapa havana kudzidza pakazoita anodziva and akatomborwara nechirwere ichocho but aiti iye now ndakudzwa zvakasiyana but ndochingori chirwere chandangorapwa nguva nenguva ende ndanga ndichitongorarama kusvika pandiri nhasi ndakudzwa inini paprescription kuti ndofanira kunwa mukaka no handizvidezvi handizvizivi ndokutanga kuchidiga dipa now zvakabva zvasvika pamvura yacheka makumbu kutaura kudai so shasha yakasungwa shasha iri mukati toenda pane uyo anyepa wekuchinja mahiyu kumaita masiwe shasha iri mukati kutaura kuno kushasha iri mumaoko emapurisa pakaipa anyway amene kuti munopaonozi munopatiwo kudi ndiwo kambiri dzandandikakubatirai panapa ngatisangane mune dzimwe dzinotera macousins angu may god bless you mese be safe and take care I love you.